Muupenyu vanhu vazhinji hatichangonamata nekuda kuti tidangonamata kuti tigozoenda kudenga. Handiti matambudziko ndo ari kuita kuti tiuye kuna Mwari. Makanga muine dambudziko rei pamakazoti aiwa regai timbonoenda kwamadzibaba aBhomba? Nini ndakatanga ndichipinda zvishamiso. Saka ndangobvunzwa uchinzi baba wako varipi? Vaisandibudira pachena. Ndikati aiwa ni baba wangu ari kumusha wakasiyana nani namai vangu. Tikaendogara namama. Zvikanzi alright sezvo ndokwataipinda. Tamboenda utiro Mwari veko. Saka vaingondidira mvura ndikangonzi fire chete ndaitotindira neground ndikatoda muground chinomira uko ndichitiza but vakazvitadza. Saka mama ndo akamboti ngatimboendewe kwamadzibaba aBhomba kunongotaura. Zveshuwa takatanga kuya kuno last year muna June. Takauya zveshuwa. Ndikati mama iwo mabhodhoro ese anomboreyo. Zvikanzi ndoanzi maBhomba acho. Ndikati alright. Zveshuwa takatanga kushandirwa, chingoshandirwa. Ivo achona vakambononoka kundibudirawo achingonditi baba wako varipi? Ivo vakadzokorora futi nyaya statement iro. Semwana here pamwe vaitya kuti ndingaita se ndingabatikana stereki panguva iyi baba vangu ndaivada zvekuti chiro maiti mukataura chakashata pavari taitonetsana chiri namama vangu. Paive nemubvunzo wekuti baba vari kupi? Vanga vari kupi? Baba vangu variko kumusha kubvira. Saka takagara tichingopinda mudzimata totendeuka tichiona minamato yataipiwa yaita seyaita. Zveshuwa ndakabva ndabata pamweri. Zveshuwa mukomana wangu aita seaindida zveshuwa. Tichidanana singaiti kutoenda kwatete kwese kuita sei kupedza. Mumbuya yakura. Vata ini mari yekuti ndinyatsokutora zvakanaka haisati yakwana. Ndegedza nditi se ndiende kumusha ndotengesa mombe dzangu dziriko kumushoko. Ndikati alright izvo kuenda kumusha kwakaita akatoenda tikaperadzana zvakanaka sanhasi. Mangwana akaenda. Ndichati munhu achadzoka hakuna kana munhu. Bishop titori pazasi pamatombo apa. Zvikanzi iwewe wakatogara ipapo chinotsvaga izvezvi nekuti utori mukadzi wechikwambo ushandiswa nababa wako nhasi ndakukubudira pachena. Utori mukadzi wechikwambo. Zveshuwa ndakamhanya unotora gavi bva ndadzokera naro. Mumbuya yakura. Apa kubva pa 1 vari kuita mhiko dzekuti uri mukadzi wechikwamba ufanira kutomubata kana mwana wacho. Mumbuya tione problem yataida kutongobva. Saka madzibaba vakataya ndikabva panapa Sandi ndinodzoka chipiri ndodzoka chini ndobva ndatomboregedza udzoka. Ndikati mvura iri kunaya nandiende chechi kwacho nekuti mari yacho handitorina. Sandozoenda zveshuwa pandakazouya panapa chiri china ndanadzoke chipiri vakatonditi saka ndakauya panapa ndinorwara. Ndikati aiwa sorry zveshuwa nhumbu yaida kubva. Musi wekurwadza kwenhumbu nhumbu yakarwadza ndangoti kangonzi mukomana akuenda kumba tisati mwana asati akuchema. Murume wenyu akati regai ndimboenda kumba ndimbonotengesa mombe. Akatoenda kumusha hana kana kudzoka.
nanhasi asati atodzoka. Saka ini ndakazodirwa mvura paground akatobva ndatanga kumanifesta. Pandi kumanifesta paipai ndibaba wangu watotora kuti uyu hapana chero mukadi hazviiti. Hakuna imba yaanonzi amisa uyu. Murume wacho musambompomera kana kuti akatiza munhu wake ari kumuda zvaita. Asi kuti ndakatomindisa kumusho. Ndakatomutinha nemhepo yangu uyu mukadzi wezvikwambo zvangu. Hakuna zvakadaro ipapo tiri kutobhedherana. Iwono kuti zvimabhodhoro hazvishandi izvo. Kwaakabva makamanifesta paidaro. Zvese izvi zviri kuita sei zviri kubuda. Zvazopera zvazvikanzi naBishop hakuna zvakadaro munonyepa. Zveshuwa bhodhoro rakauya rikarohwa. Ndakabva ndafonera baba vangu ndikati baba makadii? Zvikanzi tiripo makadiwo zviya zvokuratidza kunyara zviya. Hatipo makadiwo hanetiweki iri kunetsa wozofona manheru. Ndikati manheru handifoni ndogona ndagadzirirwa zvitori zvokuti kana zvokuti ndife. Ndazovafonera mangwana acho zvikanzi imaideko pamaivafonera ndaida kutonzwa kuti vari kuzviziva here kuti zvinhu zvavo ndoita sei ndazozvibata. Ndinzwi ini ndiri kutomirira kutotanga wavhunza makwesheni zvavasingasimboiti. Baba kuri sei ikoko kuri right vari sei vamwe varipo zvikazodai zvakatonaka zvise ndobva ndakata kubva musiwa nauzombovafonera. Zveshuwa nhumbi yangu ikangodai so ndotobata madzibaba ndoti aoraiti uya uchechi mangwana nawe chichezviita kudai ndotoitawo seizvozvo. Nhumbi yangu yakatanga kurwadza yakanyatsotanga kurwadza kuma2-4 uri musi wa15 ma2-4 ndobva mama wabata madzibaba kuma7 makusini zvikanzi aiwa musikana arwadziwa neni zvikanzi oraiti endai naye. Zveshuwa ndakaenda kuchipatara kuya ndakanorwadziwa ndakanopinda varimo vamwe vachitoti takauya nezuro my11 ndandatoone mwana. Ndandatoone mwana kuchipatara kuya kwada kutopinda Satani zvikanzi mari mastichi totominisa uchitungisa hospital. Ndikati hakuna nokuti ndaitemba madzibaba po. Ndikati nana uchitungisa kwandiri kuenda handakanyoresera pano mukandizvarisa pano samotondisonera pano. Zvikanzi ndikati mari yacho yamutotaura handina futi. Mama ndobva wabata Bishop zvikanzi uko kwatonzi kurudiwa mari kuri kudiwa $30. Zvikanzi aiwa mira ipapo tite munamata. Zveshuwa mama wazozara ubva kumba wafonerwa wanzi kwatone mwana ndandatosonwa. Zvikanzi ora ichirega tingokusona chero usina mari. Mama pakasona zvikanzi achindipai $15. Ndobva vatovapa $15 burikidza nechi nemunamata. Zonodaro tikuuya kuchechi nowafonera Bishop kwatone mwana so mwana uya ndisina kana ndane 2 weeks. Akazotosvitsira 2 weeks kwanzvadzi yababa wake usoni rechi ndokwandiri kwabva kwasvika foni mama wafoni zvikanzi iwe pamba papatumwa munhu anga atumwa kunzi atorechi hembe yemwana ite sei ufunga inge chida kutonogadzirwa but munhu yakasvika mubva arega kutora hembe yemwana wangu ndobva atora hembe yomwe mwana pamba patinogara hembe inandipo foni yasvika zvikanzi oraiti mama akakuudza akazviziva kuti pane munhu anga auya ndiani kuburikidza nemwana uyo anga akurwara wepambo anga akutorwara mwana zvaifanira kunge zviita mwana wenyu zvaifanira kunge anga atori suppose kuti iye ndiye ngafe saka nekuda kwemunamato zvakaita sei hembe iya yakatorwa indisipo kana tete chichi ndo yacho iri zvikanzi ndo zviri kutoitika mama wafonera Bishop zvikanzi hapana zvinomboitika mwana iye wese akatoipa akada kungosvika ipapo mwana iye magetsi nanhasi nditomboti chero ndakamutarisa mwana wangu kudai ndinongoti shamwari uri magetsi uyo akazoitwa seiwo pamaigara akazotofamba munhu wacho akatozikanwa mwana anga atumira wacho ndobva nyaya yatobuda pachena tikati apawo akanga achida kuuraya mwana ndiani ndibaba futi here kana kuti iyi mhepo yanga yatopindawo kune umwe munhu handiti nokuti nhumbi kukura kwayo hapana izviziva nokangozoziva ndatoone nemwana uchina nedumbu diki. Tikudzokera panyaya yekuti baba vaida kushandisai vachiisa chikwambo pamuri vane mari here vanoita business here vane munda here vanoita kubuda kwazvo zvinonzi chikwambo ichi ndezvepfuma here zvokuti vaite pfuma vachirima
ndatone time siri kudzokera. Okay. Asi panguva yamakanga muripo kwacho chiriko hazvisho vaiti wakarima zvaibudawo pamwe pacho pamwe zvombodi pfuma mombe dzavaya nadzo makwai avaya towana kuti aigona kutosvika kana kuma30 35 mbudzi vaiva nepfuma yavo. Saka pane kutaurirana here navo kokuti ivo vakatozotiwo kusvika pakureurura kuti aiwa mwana wangu zvichiwa ndaikutadzira? Havasati, nekuti vanenge vatoramba vachitoita sei vachida kuita zvimwe chetezvo. Okay. Kuti hapana zvamunoita sei zvamunondiita. Ndaramba nchuya ndikati nhai madzibaba hamungondipawo nyukilia racho here zvikanzi mira tikuenda nawo mbichana zvisho ndikuramba ndichingomanifesta pandikunomanifesta pepe nditodzwa chinzi makakuwadza nyoka yangu makakuwadza chikwambo changu anga atori mukadzi wechikwambo kana madzibaba hakuna zvaunomboita iwe hakuna zvaunomboita iwe vana vakakura vachitambura saka usvika ari achingotambura zvikanzi mwana murume wake ndakubvisa nekuti hama ndikuwadzira nyoka yangu izvaitori nehasha yakatoshatirwa izvizvi yakatsamwa isingamboiti nechikwambo changu hazvisi kutomboita zvokuti muda kutokuwadzisa inini zvikanzi kuvara nezvinhu zvani zvako. Koma amai vanoti chiwo mama akavari kungoti urawa nezvinhu zvako nekuti vanenge vachitorwadziwawo. Alright. Vakudaro kuna baba kuti urawa nezvinhu zvako vakadaro mwana wangu nekuti kusvika rini ndakangogara ndisina munhu wangu izvishuwa apa tinozopawo ndichikuti munhu anenge akubuda achiganza handiti hakuna kwaanoroorwa mukadzi wezvinhu zvangu chichi wati murume wacho ndindakatomutina akaenda ende zvesho aitoda kutengesa mombe ndindakatozvipatisa handiti sai zvinhu zvapa manje nenyaya yemurume izvezvi pazvave ndipe kutoti baba tikutofamba nawo mbichana vasara padiki kuti zviite sei zvibve zvapera. Murume asati atora mukadzi asati atora ende asati adzoka but ari padhuze muda imuda kuti adzoke ndoda kuti adzoke munoti munomuda chengete mwana wedu pamwe chete. Saka munoti nekurwirwa kwamakaitwa pamweya wechikwambo namadzibaba abombo? Aiwa, ndinoti zviri kuita vari kunzi ukoko ngavatouyawo chero neproblemu yakaita sei madzibaba anogara achitaura kuti nechirwere chandisingakwanisi kurapa pano icovid ukandinzwa chiti ndorapa covid pano kana malaria nechitopenga nechitonyepa asi zvimwe zvirwere izvi aiwa chimbouyai timboona ngavauye vari kunzi saka izvi munonzi madzimai ani kana kuti zita renyu? Juliet Mahatso. Juliet, aiwa tinotenda. Pane zvimwe zvamuda kutaura futi here kuvateereri vepaSly Media? Ngavauye tibate pamwe chete vane maproblemu akasiyana siyana vanetswawo nemweya yezvikwambo seni ndaitambudzwawo nayo ngavauye titese tinamati nekuti izvezvizvi aiwa takugarawo zvakanaka chero zvandaimbopota ndichinzwa kana kudii aiwa zvaraiti pamwe ari kunze komwe haasi kuziva kuti mweya uri kumunetsa ndewechikwambo ndapi masymptoms ekuti munhu ngazivise kuti ini ndipane mweya wechikwambo? Masymptoms acho aunoona ndeyekuti kana ari musikana ukadanana nemunhu unogona kungomuka asina chakutadzira kana kuti angoswera asina kufona kudai ndozvandaitoita inini angoswera asina kufona ndaigona kuti mangwana hanchatodi ine kana ndikaita ndatoti hanchatodi zveshuwa no reverse handisingachatodi unenge watosviba moyo unenge watosviba moyo hanga hausiri uri kusviba moyo chiri pauri ndo chine chitoita sei pamwe pacho ndaigona kuti ndikatodanana nemunhu ndisinawo chandamutadzira obva atoita sei obva angondifuratira angogona kutoita kana wiki kana 2 weeks kana mwedzi agara 2 months ndopakuzotanga kuti uri sei uri kweri chichi izvo anenge asina kudzingwa neni adzingwa nechiri pai ndiri murumeyo mumhekwa ndiye ndakapiwa iye ndisingazivi sazvogona kudarowo munhu achitoitawo izvozvo anotongoita izvozvo vazhinji unenge utori nemurume wako murume wechikwambo iye. Masymptoms ari kutaurwa aya muri kuanzwa muri kuaziva kana zviri zviri kuitika muupenyu hwako tete vari kutaura kuti ndo nyaya inoratidza kuti muupenyu hwako mune zvikwambo ukatoona uchitobhohekana kana kusviba mwoyo neinterview yatiri kutoita ine zviri kutoratidza kuti mweya iwoyo uri kuratidza kuti usaendewo kunokuti ndokwaunonoponera izvozvi zvikune vamwe vari kutoridza tsamwa asi iwewo uchitoshandiswawo zvekare nezvikwambo nekudaro kwamadzibaba abhomba ndokwaunofanira kungouya kuti ugozoponera kana uri kuda kutanga wataura navo vanobatika futi parunhare kwete kungoti pamasowe chete nhamba dzavo ndo dziri
dziri pa screen idzo dzidzi. Nekudaro uyai kwa madzibaba abhomba muzogamuchira ruponeso rwenyu. Tinotenda. Makakura mchina mata mjiwani masowere kana kuti muchipostori. Atimboti muchipostori. Ini kukura kwedu tichirirwa navabereki vedu takakurira ku Methodist. Kuisiri yemapachireti. Ndokwatakakura tichinamata. Kwezve zvima kuchipostori zvakafamba sei? Kuti ndizive kuchipostori inyaya yekurooriwa. Pandakaroriwa ndopanakaiwa kuno kuHarare. Pandatomboona mata apostori John Masowe Jerusalem. Pandamati asiri kundiitira. Jerusalem anotungamirwa nanizve? Adzakasiyana dzine mupatsi. Kune Jerusalem yakwa ikosi imwe ine vamwe dzangosiyana siyana. But Jerusalem yakabva John Masowe ichishanuka. Jerusalem ndiyo inoombera kusiyana kwaita John Masowe ichishanuka. Ndo pandakazozivawo madzibaba abhomba. Madzibaba matanawo waziva 2018. Ndarohwa pamarriage yandiri, second marriage yandiri. Chakaitika ndechekuti murume wandaigara naye anga ane mukadzi wake anga akasiyana 2012. Vatoendana maintenance vanotosiyana kutotara vangasisadi safambidzana vanga kusangana pakuchengetachi mwana. Saka murume wangu achienda paifidzi aibhadhara maintenance yake. Saka pane paakadhifota kubhadhara maintenance for 6 months. Chikwiri chinobva chakora. Apa maiguru vanga ari South Africa. Maiguru ndobva vazofonderwa nehama dzavo dzanga dziri kuno dzaifana kusara dzichitora mari dzichengeta mwana. Ndobva vapa munhu pressure kuti asungise munhu akatoroora ari munhukadzi. Maiguru ndobva vasvika achidza kuti andadzoka kumba kwangu. Murume ndobva abvunza kuti inga zvanga ndakaparadzana kare kare mazofungei? Kandafunga kudzoka kumba zvikanzi aiwa kwakanaka amai. Sekurongedza kwamakaita pokutanga chingonorongedzai futi mudzoke pai kumba. Asi zvamasvika mumba mava nemumwe munhu ndova maiguru. Kozi vasvika mumba musina munhu imi matova mainini zvokuti mune mwana muhombe kandasi hazvichashanda. Kozi mayamba mava nemumwe munhu zvikanzi hakuna zvinhu zvakadaro. Unoziva zvine chikwere chemwana saka ndotozviziva saka ndokusungisa. Kozi hausi kuda kuramba mukadzi wako. Kozi ndadzoka kumba zvikanzi handina kukuramba ndatidzoka kumba mugare muri vairi. Maiguru ndobva atangafambira nyaya dzavo. Ndobva ndangorevhiwa nemumwe munhu kanzi achimboenda kwa madzibaba abhomba anamaita kudzengesa 5 kudusi nekusore madzibaba Stephen. Enda unovaona nenyaya iyoyi. Kanzi kozi kana chida imba yako chimboenda unonzwa chimwe anotichiwa. Kozi kune vamwe vari kudi vakubatsirika. Ndokutanga kuzoona kaita madzibaba abhomba ndinoudza chinyaya dzavo kanzi aiwa pakanaka. Hapana nyaya inorema. Iye ngakondofuma nyaya yake since pane mabank statement. Asi nda kuti mundikuakire muteuro kuti mukaenda ikoko vachangonzi vabhadhare mari havavharirwi. Kozi vanga tisati munaendechi kuremandi sinzi mari yanga yakawandisa. Ndobva taenda ikoko kwaMedia's Court kwanzi koti asungiswa. Kozi akatomborwa maseosi panakatira ndaita muteuro yangu ini ndakateera kukoti sangana ikoko havangwa nemaloya avo but nyaya yakashaya basa. Kozi Media's yangosvika pakuzobvunza kuti aiwa ngati muti murume ari kubasa pakanaka imimi muri manga mafungei zvikanzi ndaida kuti andipe mari yangu yese zvikanzi mari achabhadhara muakaunti sezvaingoti haana kisha kwasa kuti pai ndobva abvunza muti une mari kana sandatambira zvikanzi tiri kupa 3 months yekuclear zvikwereti zvako zvauinazvo uchibhadhara tokusaina mari sisi. Saka zvadaro vanhu vakakashamara nazvo kuti chirudzi zvitandakatarisira kozi uyu akazvimirira ega havangwa nemaloya. Ndokupira kwakaita nyaya maiguru ndokuvara mwana vanodzokera South Africa. Ndobva tagara kunyaya yemaintenance vakasiya vaita sevaigadzira kuti saka mari yachibhadharo mari takasati angoisa mari muakaunti ivo vakabvara mwakozi vanga neime yekuti ndiparadza nemurume ivo vanga vauya kuzoputsa chete. Ndobva zvashaya basa ndobva vadzokera South Africa. Ndobva tagara ndobva ndanzi namadzibaba abhomba 2018 ndaida kuenda kunohodha kuSouth Africa. Vatoti ndovati bamukuru ati mainini kati vati vaikono vaitoeresa vamwe vanhu
ndangogara manzvikanzi ndaona rufu musi webirthday renyu mune rwendo kai ndikati rwendo rwekuita sei zvikandikona mune rwendo asi mukutsvakitsvakita kuti pandiri kudzoka musi webirthday rangu pane zvamunoda kuti muda kuita chipati ndikati chokwadi ndikati matonganidza mari kandikati kanzi mari iyo musaishandisa nda kuti muzogurisa bhazi muchienda kumusha kwenyu ndikati kunei zvakanzi kunei kwafiwa kati nani kanzi ndaona muchida kuti muida kuurayiwa but munhu ada kukuurayai ndikumusha kwenyu asi mutorwa zvamati mutorwa havasi amai vangu here kusi amai vangu vanga ravapei kanzi aiwa havasi amai kusi baba vangu vakashaya vangu vakatoshaya kudhara zvikanzi havasi ndikati aiwa pakanaka saka toita sei zvikanzi imuda kuti ndikati aiwa ngada kundosibirthday ngaafi ndoda kumuona muroi wangu achira gomba rake ndiye ngaapinde mugomba rake ndakatengeswa zai ndobva ndatiswa mutero wezai chena ndinya kutonitenga zai racho ndopangu ndivisai moto zvikanzi kana zai renyu haifaniri kuputsika risati radi rarohwa nehiti yemoto enda yakaita kuiswa moto the moment papanoputika muzoti makunda hombe hondo yadzokera kumurezi saka ndangoti ndizveshuwa here izvi ndaingodhauta ndisingazivi kuti vanotodzosera zveshuwa ndobva ndaita saizvozvo aiwa parakaputika ndobva ndoti madi mayambuka anozoitirwa wangu zvinhu zvandandafambira ndagara kati aiwa ndikwirika bhasi ngatimire musi webirthday tione zvakamira sei aiwa musi webirthday foni yakazopinda handichadudzi hangu takashaya ndiani kwafiwa kuno tatanga kufonirwa before musi wa8 chinzi akwirai muyi pane mune sister yangu iri kuairport kati handina mari yebhasi kosi madzibaba angatoti makanoona muvengi wenyu the moment ambunonomumhoresa ndorutonofira pasipoti saka ini ndakati handokwiri bhasi kusvika ndanzwa kuti kwadi kwafiwa kumusha ndakati hatitomborina mari yebhasi ndokuzofonirwa kuma11 asi munhu angatoshaya kuma3 ndozvakuno kati aiwa pakanaka tiri kuuya patagadzira mari yayo yakazoshanda kukwira bhasi nokutenga makebeji zvanga zvataurwa nemunhu wamwari apo birthday mamusina kuvaudza futi ndovakakuudzai ndovakatonza kuti musi webirthday renyu vangasati ndakazorwa musi wani saka ndopa ndakazwa kuti aya madzibaba webhomba nyaya dzegopi kusendandi vanodzorera zveshuwa uye vanooneswa ndopa ndakabvuma timboro futi zveshuwa nenyaya dzekuuchika futi vakambondiuchika aiwa nditestimony pasviri kana nyaya dzekumapurisa pane pandakamborova mwerendirodi wangu ndasingatasi kuti ndodzoka but ndakanobuda kukoti vakangonditi ndikuteera ikoko koti but ivo pachawa ndakuvaona asi zvakanitika ivo ndo zvandakamataiwa madzibaba vari kushandiswa nemwana wani pona munhu akurova rendirodi ane hasha kamakazonamatirwa here aiwa mangoromero vakabvisa ndakutochikakaita zvinokudubura mangoromero vakabvisa hanzi ari munhu wechikadzi vakabvisa munoerechi gumbo ana magumbo vanoita zvese zvekurova rumezi toita zvese indira kudzorera kamangoromero acho aiwa kwete amuchada enda handichada kumuruba muroveri mangoromero akaenda ndaraiti but kare kuchikoro kuchichichi ashanda itori nadzo ashanda itori nadzo but handaraiti ndakuona kuti akapera dambomisidzana pamberi apo timbo aiwa tinotenda kuseka zvedu nokuti iye zvinezvi makapora makadhilivharwa hapana anoda kunge achingoshorwa munharaunda yaagere kunzi uyuyu kana lendirodi anorova aiwa tinotenda zvikuru kwazvo mashoko enyu ekupedzisira kune vari kuona takanangana nebasa rinobatwa namadzibaba abhomba nechipo chiri pavari aiwa ndingati zvamanje madzibaba abhomba muprofita ari kushandiswa namwari kosi ukana chavakuudza kuti ndo chiri kuitika ine chinosadzikisa chavati ichi kwete aiwa kwete zveshuwawo zvinoramazvinokuudza kuti hazviite ende hazvitoe chiro ukatanaanza kuti chinoitika aiwa zvotosadzikisa handiti aiwa tinotenda vakamboudzawo mumwe imwe yandanzwa kuti vakati kune mumwe makanonoka kuuya navo munhu akazoziva kuti vafa asi havana kuvaudzaio ndo vakazovaudza kuti munhu watiri kufambira aita sei ashaya saka munhu anoona handitika aiwa tinotenda saka muri kunamata pano hapana kuairi kunamata panapa handitika tinotenda zvikuru kwazvo makamandudza zita ziya mati kwete zita ndiani ndinoitwa Nyaradzo Jafa nditete Nyaradzo vanga vachitipawo hurukuro yavo iri testimony kupupura kunaka kwaMwari anoshandisa madzibaba abhomba tiri pano pasowe ravo. Ko iwe uri kumirira ichi ndomubvunzo wandinokusiyira nhasi.
Ngoma Tawanda. Ngoma Tawanda une makore mangane kubere? Ni 22 years now. Mune 22 years. Bezira renyo ayo kuchipostorika. Mwana sichandura here kuti munamata pana? Ndakavazonamata. Makavazonamata. Nekuda kubudikidza kwedambudziko ratakasangana naro. Ranga rirei Ngoma Tawanda? Mudhara wangu vakarwara mudhara wangu. Mudhara wangu warwara ndobva tavanawo panapo. Tavanawo panapo wanga uri musi Saturday. Ndobva taitirwa munamato watakaitirwa. Vainzwei baba? Vaingoti vakadya chikafu wobudisa mvura worutsa wanga usienda kubasa mudhara zvinhu zvanga zvinamirira mushe wanga chirwara tanga tisingatoziva kuti chirwere chipi chairwara mumudhara wangu. Right. Then tavanawo panapo ndobva tasungirwa makawi atakasungirwa nezvatakaitirwa. Right. Panze musodzoka kuno kumusi Sunday kuprofesi. Ndobva taenda kumba manhero acho mama vangu vafunirwa nasisi wavo wekuGuromunzi vanza manyaina baba kunoku mangwana ndaona muprofita anozvigona manyaina nawo kunoku ndobva watohayamuta manhero aya vatomanya kuGuromunzi nawo vamhanya nawo Guromunzi nawo haminovo mabatsiro akanobatsira ikoko saka zvinhu zvizve zvanga zviri pana mudhara wangu ndobva zvanorowa muprofita uyu zvarova muprofita uyu ndobva ndazofonera nza kunoku zvinhu hazvina mira musha kochii nza mudhara wako watoita serious watova kuparinyatwa uku muprofita uyu zvamubata apa baba havana kupora? Baba kupora havana. Then ndobva tadini ndobva ndamhanya kuparinyatwa kuno waunoti zvinhu zvatona zvakamira sei? Ndosvika kuparinyatwa ndokuona bhedhi iri pekutanga ndopana mudhara wangu pabhedhi pesi2 muprofita ndaipo aikazvo vese vaiswa musemo wati kuti mubatsiri umu muprofita wacho ndosvika ndikuti ko muprofita wachona chiiko chaitika kumuprofita kanza zvinhu zvanga zviri mandhara wako zvarwa muprofita ndobva ndatomhanya bheki kuno kuna madzibaba kunovaziva kuti ndo zvinhu zvaitika. Then ndadzoka kunoda kuno kukanzira madzibaba baba wako havachararami baba wako vakutofa because vadini vasunungura makavi andanga ndakavaitira ndakavaitira because ndangada kuti makadzoka musi Sunday ndokupai profesa nepaprofesa ndovabatsira havandota sei vaipona. Then baba kuzorarama zvakataura madzibaba pumba havana kuzorarama. Matambudziko igore ripi? Vakafa muna June musi wa10 June gore rakapera last but 1 muna 10 June ndo pakatisiya. Zvinoratidza kuti madzibaba vanotaura chokwadi? Kuratidza kuti madzibaba chataura chese chinoitika. Kana vakati munhu anorarama zveshuwa munhu anorarama, kati munhu anofa ashuwa vanenge vatozviona kuti nguva yake yakwana. Nguva yake inenge yakwana. Then tagara kwemazuva ndobva tadzoka futi kwechipanapo namama. Ndakadzoka namama ivo panga pane pongwe yanga iripo panapo ndobva tapiwa profit zvikanzi ndikuona kuguhwa kwemurume wenyu kune chinhu chiriko chinhu chiri kumusoro kweguhwa asi pachiri chinhu ichi pane dumbu riripo. Saka mukaona dombo rororo moribvisa pane chinhu chiripo asi nini hasidada sei nini ikoko handisida kuuya ikoko kuendako ende kwakuva baba venyu handite sei handikuzivi vose vanhu vazofamba vachiti ndakaisa ndini madzibaba pumba ndakaita sei ndakaisa chidombo ichi pasi pedombo. Then makuseni acho ndobva tafumira baba vakaigwa kuElo ndobva tafumira kuenda kuElo kwekwi ndizvoshuva takasvika munhu uye yanga atumwa ndobva svika ndobva afukunura kumusoro kwegwa kwekuyo. Chinhu chechi changa chine mazwisiso ekuti chinhu chocho ungati chii changa chisingambonzwisiki changa chingori mamvere mwiri wese chairatidza kutofema. Then chinhu chechi ndobva tachitora paguhwa pababa ndobva tauya nacho taanacho panapo chinhu chocho ndobva chazoparadzwa namadzibaba.
chaparadzwa madzibaba. Madzibaba bomba vaiti chiri kubva kupi? Chakaiswa nemunhu wokuziva here atitaura hedu zita? Nemunhu wokuziva nemunhu uyo ukama. Asi zvakatonzi ichocho ndo chakauraya baba. Okay. Tobva zvaita semaziva kuti chinhu chauya chaparadzwa. Munhu uya makumuziva chii chakazoitika? Munhu uye kana nanhasi ari kungorwara because chakazoitika tikazoitirwa munamato. Then baba vakazodzoka tabva kwafushira manheru vakazodzoka. Saka pane munhu akaita kunge lakika kusvikirwa taitirwa namadzibaba bomba kuti muone munhu uyu. Then baba nofa vataura zvakaitika zvese. Vakati chii muchidimbu? Muchidimbu vakati munhu pane munhu akagara naye munhu uyu akatamira pavisit hour iye. Handiti munoziva kuti pavisit hour zvonzi pindai kana kuti muri 1 chichi. Saka mama vakanonoka kuenda visit hour musi uyu. Munhu iye ndiye akasika kuenda. Then visit hour yapera munhu ndobva atange yabuda ndobva atasi awanda. Kwakuisira mudhara wangu zvakamisika. Saka ndo zvakaita kuti ndiuyozonamata panapo kuburikidza nedambudziko ratakasangana naro ramudhara wangu. Saka munoti chii kune vanhu vari kuona paSly Media TV takatarisana nemunhu waMwari? Ndinoti ngavauye vanamate panapo chese chataura madzibaba bomba chinoitika. Even kunangwe vakati uda kuona kana murwi wako mubhodhoro unouya wako madzibaba bomba vanokuratidza murwi wako mubhodhoro. Zvese vanoita vanobatsira madzibaba bomba. Saka ndinongoti aiwa vanhu ngavauye tinamate tiponeswe tiende kuKenani. Ndo mashoko angu. Aiwa tinotenda matiziva ndiani zviya? Tawanda. Ndimukoma Tawanda vakatsanangurirwa zvinhu zvakanga zvichifanira kunge zvichiponesa baba vavo, asi nekuda kwekutiwo muroyi anenge akasimba akavachinjisa tsananguro dzavanga vapuhwa vakavaendesa kune mumwe munhu zvikazorova muprofita iyeye anga adaidzirwa achinzi anogona. Vakazopedzisira vaenda vese muchipatara. Muprofita akazoita sei? Akazopona akashaya chichakaita? Hamuna kuzombozvitsvaga? Muprofita achibva azokuvadzwa zviratidza kuti akakurirwa nemasimba emuroyi, asi madzibaba bomba vanga vakagadzirira kuti munhu uyu anofanira kunge achirarama. Nekudaro tiri kutodzidza kuti kana uchinge wauya kwamadzibaba bomba, zvaunenge waudzwa teedzera minamato yacho yavanenge vakutaura. Chirega kumhanya-mhanya. Ukaona kumhanya-mhanya mweya yakaipa yakukutenesa uye yakukubvisa pazambuko rako. Tinotenda Mwari. Regai iye zvine zvititaure namadzibaba bomba. Madzibaba bomba muri rafu imwe. Ndaita sei? 1 hamuna kuntaura kuti pane munamato wezai unoitwa futi pana. 2 hamuna kuntaura kuti muroyi anogona kuona muroyi wake mugirafu. 3 chitanga ine kutaura kuti sei panapa chero munhu atingogona kufamba achiuya pamunamato akatopfeka bhutsu kudhara because kumwe masowe tinobvisiswa bhutsu. Chinondega ndechikudai so kusaziva bhaibheri kwakaipa. Bhutsu hadzina zvinokonzeresa. Nokuti Mwari anoti munofanira kundinamata mumweya nemuzvokwadi. Kwete nemubhutsu. Aiwa, bhutsu hadzina basa. Mandibvunza mubvunzo wakanaka. Mitemo yevanhu. Vanhu vanoda kuti vaite kunga zvinhu vakakosha. Saka muchiona maprofita vazhinji vese vana Ishe, vanani? Vana mambo. Ini ndiri mwana womambo asi handibviri ndichiudza vanhu vese muri kuona kuti ndiri Ishe. Ishe wedu chete ndi Jesu Kristu ari kumusoro. Ndiwo atakagarira. Saka vese vanotaura kuti madzishe ana mambo anani tichaonana ikoko mbero. Kwakutsvaga mbiri yepano pasi. Kutsvaga mbiri yepasi. Kunye munamato wezai unofamba sei? Wandanzwa apa. Akuudzai chiti chii? Hanzi zvomakati inini zai iri ndoda kuti ripiswe, harifaniri kuputika risati ratsva.
Tanga ratsva rozoita se good rozoputika. Ndinotenda. Think yanga iri nyaya go back to sender. Ya chinoita ndechekuti tine minamato yakati wandei pano. Munamato wezai unoshanda kuti iwewe kana pane munhu ari kuroya tinogadzira tine magadziro tinoriita tozora mafuta torisa muchoto. Tarisa muchoto pane zvinoitika. Saka zvaitika zviro kumuroyi wako kune zvinodini zvinoitika iwe hauchaafektwi. Wadziviririka. Ndatenda. Muroyi unokwanisa kumuona futi chi mubhodhoro. Kana muchitoda ndikuratidzei. Mundiratidzei. Ndoda kumuona shuwa. Ndoda kumuona kweni matingashaye muroyi. Chetisingada vanhu kuti mukaona muroyi motema nechi. Vari pere maiwe ndakaratidza muroyi last week. Maiwe kunhingiri ukwemo vari pere. Wokuona baba. Havana kuya. Okay. Chii chakazoitika vaona muroyi wavo? Vakawanda. Saka zvinoitika manje vamwana anopesa kuzoita violence. Kuti iwewe shwa ndakakuona nhani sina kudhakwa. Ndakakuona mubhodhoro. Ndakakuona mubhodhoro. Uri muroyi wangu. Saka mwana ndo zvito takuyera hana nemunhu. Kuti vamwana vane pfuti vane matemo vane chi. Atidi vanhu vanorwisana atidi violence. Asi muroyi nokuratidza. Kumuratidza. Chititaurirai matambudziko kubva zvamakatanga kushanda nesu vanhu vepaSly Media TV. Pano ndo pasowe peduwo isusu madzibaba. Tinotenda. Vanhu vari kufonera matambudziko api kunyanya? Amuri kuva. Vanhu vari kufona vakawanda nenhau dzekuroyiwa. Zvikuru vari kunze kwenyika ava. Ndiri kubata basa zvakakura. Haungagoneri hako munhu wese. Asi vazhinji ndiri kuayambutsa. Kuno munhu anoto wandinonokera asingazivi ndiri kuitei kuno. Ndiri kuita zvipi? But ndinosenza navo vanhu. Nekuti anochema haatarisi kumeso. Asi ndotoziva zvinoichita ndikadai ndikatora mazuva akadai ndikadai ndichiita munamato yake zvinofamba. Ndozopesa nokuzopwanya chi mabhodhoro. Handitangi nokuti nhasi bhodhoro asi wauya pano ndipwanya. Asi pane imwe nhau kuti uri kure ndoita zvandinoita kune mafuta anenge chidiwa kune zvakawanda zvinenge chidiwa ndozviita. Ndazviita izvozvo ndozopesa ndapwanya ndoti chomwa dare rakuradini raguka. Ndozvandinoita. Saka kune vari kunze uko mungavakurudzire kuti kudii takanyangana nemashandiro amunoita zvikuru sei panyaya yekuti vanogona kukanganisika sekuti munenge muri kunonoka. Tichitasira kuti pamwe mune muchiitawo mamwe mabasa. Ini ndotofarira munhu anotondipa pressure. Ndino munhu iye ndomuda zvokuti anoni madzibaba maapapi. Rega ndikupewo pressure. Ndotoda munhu anondaura madzibaba maapapi. Todi taapapi. Munhu iye ndinozoda anoshandika naye. Anoda kupona. Because ini handishandiri munhu wani. That's why munhu ndikaziva kuti ane dambudziko ndinobva ndasevha zita rake. Ndichiti chekutanga unotumira pikicha yako zita rako mutupo kunokuonobva. Saka izvozvo ndinobva ndasevha zita rako wamunhu wangu ndakubatsirana naye. Saka ivo hello Mrs. Tole, hello mukoma Ningi, hello ndinenge ndakatosevha mufoni. Saka ndizoti munhu anoshandikana naye. Zvino kuno umwe munhu manje agara atori nemweya urima kuti tikati tauda munamato akafona ka2 foni izvi handimuna ndino vanhu pacheche ikasadairwa atogumbuka. Asi ndinozongoatera uchataura kuti ayo ndinozoti rimari asingati chakanaka renge chinoti wabve paruponeso rwavo. Vakurumidza kusviba muri kuparidza ipapa. Muri kuparidza. Right, ngatichitaurai muchitaura nevateereri vedu vepaSly Media TV. Ndezvipi zviri pasi pemwoyo wenyu imimi maringe nebasa ramuri kubata panapa zvamuri kuda kuti vazive? Takanangana nekuvarapa vanorwara, takanangana nekuvabvisa nekuvaurayira varoyi vavo, takanangana nevanhu vari kusenzeswa nemweya yakaipa, zvakadaro zvamunobata panapa. Zvandinobata panapa zvakawanda baba. Ndinomwe munamato kuti munhu akauya pano wanetseka iwe nemhuri yako tinobhoirisa mvura yobhoira. Toti bvisai mosara muri murume munosara mune kashoti. Chinenge chikudirai mvura yemunamato yakabhoira.
Okay. Pamwiri penyu chazokudaidzai kana kuti kana paita vanhu vakadaro ndichati muuye muzvionere. Ichitoboila. Inenge ichiboira. Saka tikachidira munhu mvura yakadini? Yakaboira. Wochitaura mujambo akaribva pandiri mweya kusarora usarorwa. Mweya usingadi basa pandiri ngaudini? Ngaubve pandiri. Zvese zvakandakashererwa kubva muswa ndabarwa. Ndozvipera. Tichikudira chi? Mvura iyai. Ausuke. Kana ndina munhu akambo ndikatodeedza chechi yeso. Ndakuti ndakambowaite padaida komana. Padaida muna matewe. Last Sunday takazviita. Saka ndino imimi kana muchizvidawo munouya. Ndinokudirai mvura. Munotoenda chikwata kuti mvura iri kwata. Togadzika apa. Tokutaura chibvisai hembe mosara nekashoti. Tokudirai pamwiri wenyu muchitaura kuti kana pane munhu akandirombera akadini ngazvibve pandiri. Ndoda upenyu. Shwa muchibva pano zvinhu zvakunonaka. Kunaka kwazvo kuita sei? Muroyi anofa chichi. Ati hayi papa isi nyaya yekufa kwemuroyi. Makwara akavhara akunovhurika. Akunovhurika. Alright. Nawe inauraya muroyi. Manya utara bhodhoro shamwari kana 2 ita zvokumhanya ndokuudzai. Panapa handidi munhu anoti muroyi wake achimuda ouya panapa uchiti unomuda wozochema neni. Pano ndinoendesa. Anoenda muroyi. Zvemashuwa zvisiri zvakunyeba. Nevanoromba ava vanoenda. Vanoromba ava ndapedza vakawanda mabhodhoro handichati mufambe muone. Avanhu anopwanya mabhodhoro panapa. Maminista anopwanya mabhodhoro panapa. Right. Hatibvumirwi kutaura neminista nengiri kana mukuru akadai akauya pano. Hazvibvumirwi. Right. But vanhu musingafungiri vanosvika panapa vanouya pano usiku panapa. Uchindifonera kubva mumba kwangu uyai mutibatsire. Akuvana wa usiku dai uyai. Hatigori kuuya masikati vanhu vanodini? Vanotiona vachiuya chivabatsira pano. Alright. Yes. Kuma celebrity anenge. Vanouya pano. Vanouya pano. Saka njatoya usiku. Saka zvinoitika ndezvekudai so. Ndo mabhodhoro tinoshandisa. Saka kuna vamwe vanhu vanoda kuzviteedzera, vamwe vari kufamba vachiti hanzi bhomba akafa, vamwe vachiti akudini akupenga. Aiwa ndichiko. Inini mukwamasilai mukanzwa ndichinzi ndafa, ini handiurayiwi nemunhu. Ndinenge ndatourayiwa Mwari ada kuti ndichitofa. Kwete munhu. Ende munotoziva kuti nguva yangu yakwana. Handisati ndazviratidzwa izvozvo. Asi chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu zvandakasangana nazvo paupenyu munhu haana chaanogona kundiita. Zveuro izvi haana chaanondiita, handiroema. Mukwamasilai ndo bhodhoro iri. Mariona? Right. Saka zvinoita ndezvekudai tinokutaurirai kuti munonopa. Saka zvinoitika ndezvekudai so munoona champupuri chiri kuitika icho machiona chiri kuoneka here pakapa chiri kuoneka here Mosha Whippy Clother P-Motion Tries Sanctuary Judah Drink Clother sebedza apa pa screen up zvakanaka chakutenderera favor zvakanaka ndatenda baba Whippy Clother P-Motion Try amen saka ndo power ringa rapo saka munhu ndinokuratidzai tiri yes munhu ndinogona kudini kukuratidzai muchimuona kuti zvishuwa chiri kufamba ndogona bata iri mazuva bata izvi usatye hazvina mhiko itai futi ndichingatidze kuvanhu sava zvakanaka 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 chizorora chizorora zorora zvakanaka saka ndikati pwanya izvizvi zvinoita sei bhodhoro pana tine mabhodhoro 3 tine ordinary special pakuya nuclear so ordinary ndeuti hatongoti pwanya yenyu zvizorore special tenge takutotanga nyaya kuti takudzoserana nuclear ndeuti tikaripwanya izvino izvi within 3 hours muro wenyu anofanira kunge adonha apakaipa saka munhu ndiye anosaridza zvaari kuda munhu ndiye anosaridza zvaarini zvaari kuda ndiruda zvakati panapa handitengi vanhu zvinoitwa mamachechi akawanda munomu wekutimabhidhiri handitengi mukanzwa munhu echinge apupura panapa ishuwa ndine vanhu vandarapa pano vamwe musingafungidzi kuti handina kuvarapa ndakavarapa pano maako angu ndakavabata musoro pano handitengi munhu kuti uya kundichechi kwangu kana kubhadhara munhu mari handidaro kuti uya uzonyepera kuti uya uzonyepa kuti ndakazonzi kuti handidaro zvinhu zvangu zviri chenyuini zvangu zvakazviita zviya zvavanenge vachichii chinetsa makaro vane makaro vanoda mbiri yavasina kupuhwa naMwari asi kugena rakavamirira zvavo
Sikuzinzi baba. Matthew 24 inongotaurawo zvakanaka kuti achawanda vaprofita venhema. Vachakuratidzai zvakawanda. Asi vasina kutumwa nani. Saka ivo vanzi vachatozoti chemo vachiti inga takarapa vanhu muzita renyu. Inodaro Bible. Handiti inodaro. Asi Jesu chataura handikuzivei. Ibvai kwandiri. Saka nhau iri yava ndekuti chiprofita hachiti zvokuchimanikidzira. Tiri chese. Vakawanda vakaedza zvinhu izvi. Zvokuda kuti tirana bhomba, iri kundirizi bhomba harisi zita rangu. Zita rangu unonzi Fungai Mukundu. Iri ndakapiwa navanhu muno muchitungisa iri. Ndakaripiwa nenhau yebasa randinoita. Nekubhomba vevaro. Zveshuwa. Handi uye ngandirege kuzvikudza kuti handiitiki. Asi pavare ndakapiwa naMwari. Handiiti munhu asina mhosva. Asina mhosva zvishandi. Zvitoshandi. Zvavana mukoma silai moita mudzimai maita naye vana ouya panapa. Imi mouya pano. Moti maintenance yandiwandira uko. Ndoda kuti idzike. Bhomba harishandi izvozvo. Rinotoshanda muwedzerwe noti vana ngevani. Ngevenyu. Alright. Mukatora mukadzi wemunhu mouya pano kuti hanzi toda kuti tivhare nyaya iyoyo. Hativhari idzodzo. Alright. Kana uri mai guru hatibvumiri kuti utore uri mai nini kuti utore bhodhoro kuti upwanyire mai guru vaende hazvibvumiki. Asi mai guru vana vakushandisa mishonga yedu kuparadza. Aiwa tinoti batirwa ichi mabhodhoro. Handibvumiri munhu asina mhosva kuti aende pasingaiti. Mai guru ngavagare pamba. Ivo vakakunyebera kuti hana murume haana mukadzi unopwanya bhodhoro kuti chindichengeta. Yes, rinoshanda izvozvo. Rinoshanda. Bhodhoro hariti kuti mune zvidhoma motoda kupwanya because munhu ndine imwe n'anga yakabva kuChipinge panapa ndikaibhomba muroro ndiyakauya pano vana vanga vasingasenzi vese ndikaibhomba ikabva kuChipinge kwauya panapa yauya pano yadirectwa kuti aiwa zvinhu takazviona kwakazvitambwa yauya pano ikabva yati yechiona mabhodhoro angu aya zvikanzi ndo mabhodhoro aindicheka mwiri wangu wese. Akaona zvake. Vakaona uchisvika apa vakaona kuti ndiwo aya. Saka vaona vakabva vabvisa mari yavo nokuti ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire dambudziko rina ndiri kurwara. Asi ndakatara gogo mabhebhi ndabva Chipinge ndisingavazivi. Ndikati gogo mabhodhoro aya anorova chete munhu ane mhosva. Saka iyo ndikati asi mwine zvamakaita maakuzvikuchidzira. Saka vakazopwanyapo. Vakabva vazvikuchidzira. Saka vakazonotora mhuri yavo yese vakauya nayo tikasunungura. Mashoko enyu ekupedzisira kuna vanhu vari kuona paSly Media. Ndikasakutorerai maika munganyarare kutaura. Muri mubvangeria. Mashoko angu ndeyekuti ndinoziva kuti haungagonere munhu wese. Inini handisi Jesu. Handingakwanisi Jesu kana akakundikana kufadza munhu wese ini handigoni kufadza munhu wese. Asi basa ndinoita chipo ndinacho. Mashoko angu ndeyekuti atambudzika apererwa kana wafamba kwese pano ndakanarira panhu akaenda kuna TB Joshua ndikavarapa pano vakapona pano. Uchiti wakufane cancer ndikavarapa pano vakapona pano. Saka ndinoti iwewe kana uchinge wati wapererwa chiuya pano kana kutora nhamba dzangu wondifonera ndokuudza zvekuita woteedzera. Minamato yangu haisanganiswi kana wada kuti unamatirwe neni. Ndokuti namwana ane dambudziko kuti ini ndiri kuprofita kunoku akugona kukonfirma kuna umwe aprofita futi kuti madzibaba zvinhu zviya ndanzwa kuti zvakati izvo hatiwirirani. Hatichawirirani ndondozoti iwe hausi kuziva zvauri kuita. Hausi kuda zvokudini zvokupona. Munhu handa zvokupona anomire panzvimbo 1. Uda kumboita chipfambi. Uda kumboita zviti. Ndo mashoko angu edi asi ndinorapa. Vanhu vari kupona mavaona vanhu vachitaura. Handina wandakapa kana dhora kana sent. Handina kufita nezvendinoita. Vamwe vanhu vanotaura kuti vamwe vaitotaura hanzi vanhu vainditi ndiri chizve hanzi ndiri njuzu. Ini handisi njuzu. Mukandicheka pano ndiri buda ropa asi ndakapiwa chipo. Ndakapiwa chipo asishandira apa padhuze nemvura. Ndo pandakaona nzvimbo yekuti ndibatsira vanhu. Kuti mubatsire vanhu. Vanoda kubatsirwa ngavawe ndivabatsire. Vari kure ngavandifonere ndinovabatsira. Uye kana chingo ndichivabatsira ngavatedzere zvinenge chiita inini. Koni nditeerere ivo. No hazvibudi. Ndezvechipo izvi. Hazvina urombwa, hazvina zvinetso. Handiti. Ndatenda. Vatambudzika vese vapoterera vari kuti izvi zvakaramba kwese kwavakaenda zvanzi svikai vari kure
zvanzi ndifonerei, chipo chiri pandiri chinopedza dambudziko. Namba ndidzo dziri pascreen, vanokuudzai kwavanowanikwa, vanokuudzai mafambiro uye vanokuudzai zvekare nguva yekuya. Maita basa nekutora nguva yenyu. Ndatenda baba, maita basa nekundishanyira. Tinotenda netso. Mwari wakukomborera yakuchengetera. Netso zvichanotifambira here kwataenda. Zvinonofamba chaizvo. Tinotenda baba. Thank you. Ndatenda. Regedzai ndende pachechi ndo muri kuona wandira akaita vanhu vacho vamene vanoperera. Aiwa tinotenda. Ndatenda. Maita yenyu. Zvakanaka baba. This is Yabuda TV, Hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in Azona and Japa News, and Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision, yema ghetto youth. Kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly.